Hello, hello Zimbabwe. Welcome to Mega TV. Apo patino kupakura zvizhinji zvatinenge tangwava ngwava ma streets. Nasi tine nyaya ya former ex reporter uyo anonzi Oscar Pambuka, anga akasenenzwa 6 years mujeri nenyaya fraud. Nasi tine kutenda nekuti mukoma vedu Oscar Pambuka nasi vabuda mujeri. Ava vari nehutano wakanakisa zvizhinji. Vakuradza kuti vari kufara zvisingaite avo vanga vane nguva zhinji vari mujeri. Vanyora pa storyline yavo vachiti ndinoda kutenda Mwari nekundichengetedza kwavakaita nemakore mazhinji kundirangarira mukati mekurarama kwavo. Vakapiwa hutano hwakanaka zvizhinji nekuti vashoma vanoti vakapinda mukati vanobuda vane hutano hwakanaka. Havarutoradza kuti vabuda vane hutano, izvo zvinoda kutendwa kuna Mwari. Tingotenda Mwari neutano wakanaka. Na izvo zvotine kutenda, charamba chikupakurai dzimwe nhau dzatinenge tawana ma streets. Izvi zvinoda kutendwa kuna Mwari.